ndifunga nawo dzekubiwa kwevana inawo dziri kuwanda muno munyika. Ndifunga mazuva mashoma takakupai nawo yakaitika kuStone Ridge yekubiwa kwemwana ane 7 months asi akazowanika mushure metsvagiridzo yenharaunda. Nhasi uno tauya kuDuston Farm kuGoromonzi kwatadaidzwa nemhuri mbiri dzekwababa nedzekwamai mushure mekushayika kwemwanasikana ane makore 2.5 ekuberekwa anonzi Nicole mushure mekunge achitamba nevamwe mahombwe. Asi chakazoitika kuti mwana uyu ashayike ndo chisiri kuzivikanwa. Regai nditange kutaura nambuya vanova amai vamai vamai Nicole. Ndinzwe kubva kwavari kuti pavakasiya mwana vachizonomutsvaga pakatora nguva yakareba sei uye nderupi rubatsiro rwavangada kubva kumhuri yeZimbabwe, kubva kunana sekuru nana mbuya vanoita zvechivanhu, kubva kune vamwe vanogona kubatsirana navo pachiitiko chinosuyisa kudai. Koko makadii? Tipedi makadiwo. Aiwa ndiri nani kwakadii kuno? Tiri kuGoromonzi, tiri kuGoromonzi. Okay. Saka nzvimbo ino inenge ichinzi chii? Inonzi Dynaston. Okay. Okay. Aiwa tinotenda gogo. Ndinoda kunzwisisa gogo pamusukuru wedu Nicole uyu. Nicole musukuru wenyu chingani? Ndiwechi4 anditongoti ndiwechi3. Wechi3. Saka toti pazukuru wenyu wese mune vazukuru vangani? Pane zvinonoko ndasarwa ne3 vanga vari 4 asi umwe asi kugara ake munomu. Okay. 3 ndiwana nchigara nawo munomu. Okay. Handipana Nicole mwana muzukuru wemwana wenyu wechingani? Ndiwechi3. Wechi3. Okay. Mwana musikana mwana mukomana? Mwana musikana. Okay. Okay. Ndovunga ndo kana tichikura ndofunga ndo vanonzi vanove vakwasha. Hanzi vanove vakwasha ndo vamunoda kai michokwadi ere? Kana wampiwa kuti tora haungakwanisi kuti ndirambe kuti aiwa nekuti ndakampiwa anga ne 3 months pandangomutora pandangomuchengeta. Saka ndomachengetero atunoitawo. Musati mamupiwa bozozoti kazhinji tongozonzi mwana wemukwasha ndiye anonzoenda kwana gogo even pamaholidays. Mwana wemukwasha hakuna grocery asi kuti kungochengetawo. Kana wauya pamusha kana utomboti arambwa zvezvo hazvikwanisi kuti ibva pano unonzwa mwoyo wokubereka. Saka unongogamuchira woita se wochengeta. Ndisandasvika hangu kwese gogo. Vakauya sei mai Nicole? Nazwa muchiti kana vachinge varambwa vakauya sei pamusha mai Nicole? Ndifunga wakangonetsanawo nemurume wavo. Bobho wangoperekwawo kumba, wangogarawo kumba. Vanga vane vanhu vangani? Vanga vane 2. Okay. Nicole saka ndiye anga ari last born. Okay. Handi musi washayika Nicole zvakafamba sei gogo kana muchiri kurangari? Musi wakashayika Nicole mama wacho wanga vaenda kunonzi kuchikumba Marara. Wanga vaenda kutambira, wanga vaenda kutenga shuga. Akati tiende motengera mwana chikafu. Saka vasvika pane hanzvadzi yacho yanga inotenga mapuranga. Ndipo akafona ndikini mama uyai mutore zvinhu parukova nekuti ndida kunotambira bhudhi wanga vane muroora wanga vari 4 nemuroora wavo. Saka waenda kuti mhanyai munodi munotora zvinhu. Saka ndobva ndati ndandine kamwana kangu kadiki kamukomana. Ndobva ndamuperekedza ndikati chandi anosombotamba ipapo nevamwe. Ndobva ndafamba ndobva ndati Nicole. Ndikati ndobva ndamira pasaidi. Mwana mukomana wangu ndikati chienda unomusira nekuti vamwe ngachitobika mahumbwe. Ndobva ndati chienda unobika mahumbwe nevamwe. Ndobva tamusiya akutotambawo nevamwe. Saka tobva tamhanya tobva tanotora zvinhu zviye parukova tobva tadzoka hapasi kuri maningi zvakanyanya. Saka pandadzoka ndepandati angadya porridge kuseni. Ndikati chirega ndiri pandinoita zvese izvi ndombofana ndichimba ndandatenga chingwa. Ndombofana ndichimba chingwa ndichibika tea. Saka ndakugadzika ndikini ndepandati chienda unomuita se unomutora. Pasvika panzvimbo pai. Asvika bvabvunza vamwe kuti nai Nicole ari kupi? Zvikanzi angari pana pasanzwi kuziva kuti aenda kupi. Hatinambomona kuti afamba sei. Wafamba sei? Saka ninguva yese nanchiti ari kuuya ndepandaona uyu anenge anonoka. Chirega ndite se nditeri nai Dylan. Ko kungodzengerera mwana ari kupi? Zvikanzi handisi kumbomuoneni.
usikumuona mazesi ndepatamusiya achitamba nevamwe kanzi sikumbomuona ini kati saka regai ndimboona ndobva ndati panonzi pamainati ndobva ndati chimhanya timbotasa pamainati kanzi mainati ndofunga vadi vabuda ndikati saka titi pamaenda kupi ndepandadzoka ndikati vanosomboita tsika vari vatatuka vanomboti handi kwagogo tinobatana maoko tuchienda kupi pambuya vacho ndikati mupfungwa ndobva ndati pamwe aenda kupi pamukaenda kwagogo asi pane chinhambo kuti asvike ega but nemupfungwa manje unongoti pamwe dzimwe nguva ndokwadi ndokwaenda andobva ndamhanya kwagogo wake ndasvika pagogo niko asvika kunoku vanga vari mumba ndokutovhundu niko asi mamushaya ndikati handikumbomuona mfungi ndamusiya achitamba nanadhenzi nekamusisi kacho kadiki zvikanzi kunoku hakuna ngatiendei ava ndokubudawo gogo wake takufamba tese takumbotarisa zvimatsoka kuti pamwe tsoka iyi kai yafamba yakadai tobva tafamba tsoka iyi hatisi kuiona saka nguva iyoyo mvura yabva yakutanga kudima kunaya gogo ndokudzokera wanga wasiya hembe kupi kumba ndikati nini chiregewo ndotorawo futi nditore raincoat saka ndasvikawo kumba gogo achiendawo kumba tisati asvika kumba tasangana na ndikini Abraham anendizvozvo tikati bhu wambonawo mwana here ndandina gogo wake zvikanzi ningirikini gogo waita sei tamuona achibva pamupuranga uyu ndepandamuona achibva achiuya uku achichema asi nini handamboitawo hanya nazvo ndaifunga kuti pamwe ari kuteera mewa acho ndikati asi wadi kungodi semwana dai wangotarisawo kuti kwaari kuteera uyu kunani kuna mama wake here kanzi handambozvifunga ndikati alright saka pane kamusikana kakari form 1 paanzwa kudaro bva mhanya ubva enda kuzasi achimutarisa ubva mushaiwa mvura ibva ramba ichinaya ndobva tazopfeka maraincoat gogo wake wakusvika tikati kuti ndikini ngatimbopfeka maraincoat ndobva tapfeka raincoat takutenderera manje ndikati asi dai ateera nekuguka uku taimuona and uye dai anga achema taimunzwa kuti mwana ari kuchema hatinambomunzwa saka takutenderera tichitsvaga pane dhasta iri kumusoro takutanga kumutsvaga imi mwana handisi kumbomuoneni ndakuperusha kuti kusaka afamba sei ndobva ndasvika pane pamwe pamba mvanaimi hamuna kuona uniko zvikanzi pane twasikana tuwiri zvikanzi mukubvunza niko zvikanzi zvikanzi niko isusu patani tichidya nhingikini nzviru tamunzwa achichema apo munzwa achichema zvikanzi saka nguva yamai vacho zvikanzi shuwa ini tikutosvikawo mai manje ndo paari kutotaurawo vanhu ngatitsvagei saka vemuraini nguva diki zveshuwa vanga vatozara takutobatsirana tese kuita se kutsvaga vamwe wapinda nemauswa tikati nanambuya acho asvikawo takupinda nemakuwa sezvo anzwa kuti ari kuchema kusaidhe kumakuwa ngatipindei vamwe vari kubvogoja vachitsvaga unofunga vanhu vakazobva kuma6 mangwana kuseni vamukira vanhu ngatipindei kwakupinda futi dai vamwe varume nekuku isusu nekuku vobva tabuda tichienda aiwa vanotambotraya kusvika nanhasi hatisati tamuwana. Makatanga kutsvaga rini? seSaturday. Dzakanga dziri nguva igogo dzamakamusiya achitamba nevamwe uye makamusiya kupi kumba here kana kuti kumastoro? Aiwa panga patori padhuze nepamwe pamba pavanosombotamba nevamwe toti gadheni rapa wanga achitamba nekuti ndio vakabva ipapo wanga vaneti muzukuru twedu pamwana wamukomana wangu mukuru ndi anga ari papo nekamutuwana saka takatowanda tuchitobika mahumbu saka ndopanasi achitamba nekuti ndinombobuda ndomboti asare muchitamba ndichinotora kana dzimwe nguva ndinotomboenda kuhuni ndikadzoka ndinoona tuchiita se tuchitamba saka kubva ipapo nanhasi handisati ndamuona asi vanhu aiva vari kumbondibatsira ndidi kunyepa vanhu vari kubatsira vari kumira neni zvisingaite vanhu havasi kumborara zvokuti panapo vanogona vakauya vanotodzokera kana kuma7 vachiti dai takwanisawo kuona munhu anotibatsira kuti tikwanise kuona hedu mwana aonekwa mwana akazorore pane kuti aramba chinga tikuzwa kuti akafa here mupenyu here asi tiri kushura kuti dai tamuona pari saka kusvika nanhasi hatisati tamuona. Pamaitsvaga ndazva muchiti makamusiya pane vatumwe tuvana twaitamba nato nditwezera ripi tuvanoto? Tumwe kamwe kane 10 ito nekamwe kane 4 years kamwe kane 3 years. Saka kane 10 kana kukwanisa here kukutsanangurira kuti pasumuka apa afamba so? Aiwa hakana
haana akutopindawo mu10 8 10 pakati pe8 ne9. Tichinzwa ndazwa muchisanangura muchiti makazomanyawo kuna gogo kuti munonzwa kuti ana kumbofamba wachisvika ikoko ere. Tida kunzwisisa gogo ndazwa muchiti vanombozibatana maoko vachita sei vachienda ikoko. Vanenge vari vana vemakore api? Because ndazwa Nico's 2.5 years. Mumwe waanoenda naye mumwe wacho Ngikini Denzani akupinda mu3 ane 3 years neJura ane 4 years imhuri imwe chete. Okay. Saka vanotombobatana kubva pano kuenda kwana gogo. Pane distance yakareba sei? Chingati chikubva kumba 1.5. Vari vangori vatatu. Ehe. Totunoita tunotonzvenga tuchiti takwenda kwagogo. Kutoti ukamhanya unotiona zvishuwa turiko tuchibva ikoko kutoti tunotozomhanya kuti atarisei vana vaenda kupi. Saka totozvatera totoona tande tuchienda kupi? Tuchienda kwagogo. Vakasvikawo kwagogo aiwa vanoswera vakakumanheru gogo operekedza zukuru wouya kumba. Ndira kunzwisisa kudyidzana kwenyu ndanzwa zvakaitika. Kunetsana kwevana kuriko, kunetsana mukati memamarriages kuriko. Ndida kunzwa makanga makugara sei imimi neko makaroorerana. Ukama hwenyu wanga wakamira sei? Wanga uri right, handidi kunyepa. Hatina rimwe zuva rokuti kana anzi takambomisidzana kana kuti anzi kutukana. Ndinganyepa handina. Sure handina. Ndinganyepe. Saka sofa kubva paitika chitiko ichi ndazova nharaunda kuti vari kukubatsirai kutsvaga. Mati mambofamba here kumachechi emwe aya kuti munzwisise kuti mwana aripi? Tinombofamba, vamwe vanoti mupenyu, vamwe vanoti wakafa. Saka tiri kungotrayawo kuti pane anogona atibatsirawo, asi kuedza tiri kumboedza. Vanoti mupenyu ava vari kuti ari papi? Vamwe vanotanza ari mumba. Okay. Vamwe vanoti vari mumba. Vamwe ndo vanoti aiwa mwana wenyu ari mvura. Saka ndo mhinduro dzatinenge tichisanganawo nadzo. Tisingadomedu nemazita kwamuri kufamba uko. Kuti ari kutonzi ari mumba mana Elisa. Vari kuti ari mumba meveukama vemunharaunda kana kuti? Havangoti ari mumba, havana chavanombotadza kuti ari apa. Tozoti kana pachinge paitika nyaya yakadai zvinogona kunetsa kutambirika, especially mwana kana achinge ashayikira kwagogo vanova amai vaamai. Zvodaka zvaitikira kupi? Kumusha kwavo. Muri kutarisana sei nevakwasha? Aiwa, tiri kutarisana zvakanaka nekuti iwe anotoimba nekuti ndakamutora achiri mudiki, akauya kari mudiki kusvika asvika akutopinda mu3 years. Saka rubatsiro rwamuri kuda gogo takatarisana nezvese zvamanzwa sofa, vamwe vari kuti ari mumba, vamwe vari kuti ari mumvura. Rubatsiro rwamukafunga kuti mungada semhuri, tozoti iko zvino mune maneta kubva Saturday kusvika nhasi chishanu munenge maneta nekudi nekufunga nekutsvaga kurara muchatorari. Rubatsiro rwamuri kuda kuti muri Zimbabwe rubatsiro inaro nderekuti kudii? Tikuda kudai taona mubatsira anokwanisa kutitorerawo mwana paari, nekuti isusu kuti tiwane mari yekuti, nekuti unogona kuenda pamwe takambofonera vamwe wabva tandipei 300, iwo 300 iyo hauna. Saka panhau yemari yokuti tizowana munhu anotibatsira, nekuti vamwe anobva ati uyai titore, asi kana kuti uyai kumatare, mukauya kumatare kana Ngikini, asi kupinda mudare vanoda mari akati, asi kuti tiite basa tikuda 300. Saka uona 300 yacho unenge usina, unobva wagara pasi wakungotsvagawo zvakareruka rerukawo mune vamwe wouya uchitibatsira wachibatsira, asi kusvika chiri kubuda hapana. Saka tikaonawo mubatsira anotikwanisa kutibuditsirawo mwana wedu kana ari mupenyuwo auyewo, kana achisipo tinongozvitambira nekuti hapana chekuita. Ndezvatiri kushuvirawo pamberi, dai zvavo abudawo pachena. Zviri kuitawo vamwe vari kubudawo wani pachena. Tinotenda gogo, rikaiko zvinoti munzwa kubva kuna gogo vaniko vanova amai vababa vacho. Mama makadii? Ndapangana makadii. Aiwa, ndiri nani. Kwakadii kunoko? Nyaya yatinayo ndiyo yatiri kutsvaga kubva Saturday kusvika pari nhasi. Handisati ndaona muzukuru wangu kuti ari papi. Saka shuviro yangu ndekungotiwo kana unodawo kutibatsira vatiratidzewo kuti munhu ari apa, vanotaura chokwadi, kuita vanotaura manyepo.
saka ndoshuvira handinayo pari zvino. Kuti dai taonawo niko paari kuti ari papi nguva yareba kubva Saturday kusvika nhasi Friday tichingotsvaga chete. Tozoti nhau dzine chekuita nekushayika kwevanhu kazhinji dzinowadzoitika kunzvimbo dzizere mamaini kuno kune goridhe hakuna kuno kunzvimbo kuna hakuna. asi mudzinza kana kuti mumhuri ndiye mwana wekutanga kushayika nenzira iyi here? Kutotanga ndiye mwana wekutotanga kushayikwa nenzira ipi iyoyo. Saka sana gogo nana sekuru kana kuti sekudivi kwana baba muri kuigamuchira sei nyaya iyi? Takatoomerawo kusvika pekupedzisira. Rushaya kana kukotsira zvichitsvaga kuti tingamuwane papi mwanawo. Kubvawo Saturday kusvika pane nhasi Friday tapererwa zvamunoona kudai. Ndaona makashunga nguo chena. Munoenda kumasowe? Ndinoenda kumasowe. Ipapa ndatorara kumasowe saka ndandatomubhatirwa munamato wacho iwoyo achitaura nezvazvo kuti chiuyai semhuri tikutaurire tisimutse mhepo ichahaka pamhuri yenyu kuti mwana ari apa. Saka ipapa apo vanhu vachongoti musemandi. Saka ndazofonerwa zvene vanhu ikoko madzimai ari ikoko zvikanzi uyai kwamaikoro. Saka kwamaikoro ndokwaita kuti ndisvike panapa nditaure kuti hanzi rwendo uyewo patadzokera murodhi hanzi kwamaikoro ndokune munhu wachomubatsira. Saka semhuri sofa matongotanga kunorarawo nezuro here kana kuti matombobva muchinzwa tsanangudzo kumashure? Tsananguro ndandichingotendera hangu ndichidzoka ndichingonzwa tsananguro dzacho dzichingopesana. Vari kutiwo kudii? Bhozi ndanzwawo dzekunoku dziri kunzi ari mumba ari mumvura ndizvo zvavari kutaura kuti ari mumba umwe ukati ari mumvura umwe ukati muchamuona mupenyu haana kuparara. Saka zvinongokirishana asi kunyatsobata chokwadi checho hatisati tabata chokwadi mumaoko. Iyi nguva yakaoma. Anga ari muzukuru wenyu wechinganoniko? Anga ari muzukuru wangu wechi13. Mwana wechingani mukomana? Number 3 yangu inini. Aiwa tinovimba kuti anowanika mwana. Rubatsiro rwamuri kuda mama ndanzwa muchiti tiringoda vanotaura chokwadi. Manje ndiri kuona makashonga nguo chena. Makasununguka kubatsirwa nevanhu vapi? Bhozi tinogona kuve matare vanogona kuti inini hangu tiri vana mbuya nana sekuru vematare. Imi moti aiwa isusu tanga tichida hedu vekumasowe kana kuti aiwa tachida hedu vekumachechi emweya aya echizvino ava vema-anointing oil. Vakakusunungukira imimi kuti mubatsirwe navo ndevapi? Imimi pamwoyo wenyu imimi wamunoti aiwa ava ndo vatiri kuda? Inini pamwoyo wangu seuyo anga aroda kuhaka mhepo ndandati chida kuona pagiraundi kuti anozvikwanisa here sekutaura kwaaita kuti inini ndinoita sei ndinobata mhepo ndokuratidza ipo kozi iye hanzi ndiye akatomboprofita dare here kuti kuchashayikwa kumwana kusaidhi uku muchazoya muchinditsvaga. Saka ina handina mati ikoko. Ndatongoendawo nedambudziko rokuita sei rekuti ndashaya muzukuru ndokurara kwandaita pamazuva ndichifundwawo kuti isi tinoningirika tinodedza mhepo toratidza mhepo kuti mwana ari papi ari apa asi ndinoita ndiri kumasowe handiite ndiri pamagiraundi handiite zvekuti kana makamera kana matv handidaro. Vanongoitawo wega wachiita zvawanoita pachavo. Saka imimiko zvino ndokwamakuda kumbomira neikoko? Aiwa kana pane mumwe zvake anotibatsira dambudziko handina kuramba zvese ndinogamuchira nekuti ndiri padambudziko.
ndopana ida kuti pajike papo bhozi unogona kuzoti taona vechivanhu mozoti inini hangu nemhuri yangu tinoda venguwo chena. Asi kana ari wechivanhu kutaura pari zvino hatina chatinacho, takatoomerwa. Asi anotibatsirawo hedu mahara achitiunza munhu wedu kuti uyu aiwa tinotenda. Tinogamuchira. Aiwa ndinotenda mama. Handizivi kana mune mashoko ekupesera tozoti kune dzimwe mhuri ndofunga mazuva mashoma takanga tine nyaya yakafanana neiyoyi. Kune dzimwe mhuri zvakare dziri kushayawo vana. Mashoko aminawo kuvabereki tikatarisana nekuchengetedzwa kwevana vadiki kunyanya ivo ma7 months ma6 months zvichienda kusvika kunana 3 years. Mashoko aminawo echengetedzo kuvana vedu takatarisana nedambudziko rakuwirai ndekuti kudii? Pari zvino tinongotaura kuti vana vangatichengetechi vana anetawo nemwana tinongochinjana sevanhu vakuru. Hatichatarisira mhuri yedu iyi. Aonawo paari kuenda aiwa asewere wana ava chengetai. Handiti ndabuda tobatsirana sevanhu vakuru semhuri. Handiti tiri pamwe chete hatina patinorasana. Ngatingobatanai tiri pamwe chete. Mukaona kuti muri kuendawo parefu unzai vana kupi kumba. Aiwa tinotenda mama. Tine chishuwo chekuti kana izvezvi pane vari kukuonai vanogona kuti aiwa mhuri ngaiuye tibatsire pachena. Tinongokudzai zvakare moita sei mobatsirika. Tinotenda chose. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe ndakagara naana gogo vaniko vekudivira amai nekudivira baba kuti tinyatsonzwisisa kubva kuvaviri kuti iko zvino paitika dambudziko rakadai vari kurigamuchira sei. Inyaya inosuwisa, inyaya inorwadza. Ndofunga chiporofita kwavari kufamba chiri kuti aiwa mwana mupenyu ari mumba asi havasi kuzodudza kuti mumba mani, kumhuri here, vovakidzani here kana kutiwo munharaunda mavagere. Vamwe vari kuti ari mumvura. Hazvichazivikanwe kuti zviri kufamba sei, wakayeredzwa here achitiraya kuteera kana kuti zvakafamba sei. Asi kana kuine vanokwanisa kubatsirana nemhuri iyi, ndiyo mukana, ndiyo nguva vataura vakati hatina hedu chatinacho. Asi kana kuine vechivanhu vangava masowe vangava machechi takasununguka kuti mutibatsire. Chatiri kungoda ndechekuziva kuti mwana ari papi, toona way forward kubva ipapo. Iko zvino vandagara navo ndivo mainiko wataunganira muzuva ranhasi. Mwanasikana akashaika nemusi weSaturday kusvika pari zvino haasi kuwanika. Ane makore anorenja 2.5 years. Regai tinzwe kubva kuna amai nyakubereka kuti nhau iyi yakaitika vari kupi uye kuti zvakavaomera sei semudzimai kana kuti saamai vemwana uyu kurarama mwana wavo vachiziva kuti haasati awanika kuti vazive kuti ari papi chaipo. Mama makadii? Makadii zvenyu? Aiwa ndiri nani. Kwakadii kuno? Kuri nani. Naika. Tutenda. Tunotenda. Ndoda kunzwa mama kubva kwamuri panhau yaniko. Zvakafamba sei muchirangarira nemusi weSaturday? Zvakaitika takamuka makuseni tichienda kunotenga shuga kuchikumbamara. Saka taenda kuchikumbamara takambotakatsvaka time chigadzirisa chifoni. Saka patakadzoka manje hanzvadzi yangu yanga yaenda kwamakono kutsvaga mapuranga. Saka hanzvadzi yangu yakafona tichitori kuchikumbamara chitichi ndasvika panoburukirwa paMurape. Tikati aregeti mainosiya zvinhu kumba tinongosiya tiudza mama kuti mama isangane parikuwa tirase tokupai zvinhu isu tose todzokera tonovatambira. Saka ndakabva tavafonera mama vati aregei ndiuye wauya nekahanzvadzi kangu kanonzi Kadhelani. Saka wasvika parikuwa iwe watosvika isusu tatoopa parikuwa. Patatongosvika vatavatambidza zvinhu vawadzokera kumba isu vataenda notora mapuranga. Saka mvura yakatoti nayi tichitori murodhi tichisvika kumba tatata mvura ichinaya tati ko mama varipi? Zvikanzi mama waenda notsvaga takabvunza Dhilani mama enda notsvaga Niko. Takati ko Niko wachaendepi? Zvikanzi Niko haasi kuwanika. Tikati ko indawa? Zvikanzi ini ndaenda nomusiya paanga achitamba ndamusiyana naLamisha naane Nyasha naJulie naDenzi unenge wangori 4 here naLeila 5. Saka ndo pandakati ko iye ari kunzi afamba sei. Zvikanzi nevana tvakati chianza isusu terase tamushedza kuti Niko huya
iye akatanga kuchema achitera achienda nokusaidi kwangu aenda naDelani. Ndikati zvikanzi ndikati tovata zvikanzi vatanga kutomutsvaga utaenda pamupamba panonzi pamai pana sviko ndoparavhunza ko mambo unokamuka mwana kaniko here zvikanzi isusu tangonzwa chinjanji chema tanzwa kamwana kacheche kachema musaidi muchuru chepamakuwa but tatadzosa kuti tafungura mhamenotiwo chii saka tatotiza tichiita mhenoti mhuka ipiri kuchema. Tikati saka ndopano kuzonzwa umwe achiti pane mukomana unonzi Abrahamu ndiyainzanzi anga achiti ini ndangomuonawo zvangu achita se achifamba ndikangomutarisa zvangu achifamba achienda vandangofungidzira kuti amene vamwe mai vake vari padhuze. Saka ati akatsvaga kusvika mvura yapera kunaya tichingomutsvaga chete kusvika uma 7 tichimutsvaga ndopatati rege timboenda kuzora tozoona mangwana kuti toita sei kumboenda mumaprofita kuita sei but nhasi asati mwana. Maona Saturday yapfuura Sunday muri kutsvaga makazoenda noripota mapurisa kuti tashayawo mwana? Takatoripota musiwo watakashaya mwana wacho. Saka mapurisa akangoti takabva tazoenda akabva azoti uyai kuno kuti kutore statement. Saka pakaenda sisi wangu namama ndakabva ndasara kumba. Pakaenda sisi wangu namama saka ndozvakaitika. Vakati kudii mapurisa vazodzoka namama vakati vafamba sei mapurisa zvakanonzi chii mapurisa? Mapurisa vakati hanzi toda mapike mwana nekuti tipote tichibatsirana timushambadze mumaredhiyo kuti aita sepane paanenge ariwo. Mapurisa akazi echitatu ndokwaka vakazouya mapurisa acho? Akazouya. Vauya vakati kudii? Apa wakayapo wakamusa echitatu apa wakangotora statement wakati rege fana utsvagayo nekusaidi isusu tichikubatsireyo nekusaidi. Hapana here pamakambofambawo tozoti sekutsvaga kwamuri kuita hapana here tozoti kana vanhu vakutsvaga mwana kana kuti vatsvaga munhu tinge takungonzwa kwakasiyana siyana tichifambawo kwakasiyana siyana kuti tibatsirwe. Hapana here pamakambofambawo muchinzwa tsanangudzo? Kwatikuwa taifamba umwe kwacho waita mupenyu but umwe kwacho waita akafa ari mumvura. Samati mamboenda here kuzvikova kova? Muzvikowa chemuchemu pamwe amene wamwe aiti hanzi anenge atori muzvimadziwa saka madziwa mene titoda aningirina vanhu vanogona kuti toatarise. But zvakakuomerai zvakadii saamai because nazoti maakugara kunoko kwaamama makabva kumurume wenyu zvakakuomerai zvakadii? Zvinhu zvinorwadza zvekuti wachengeta mwana ndakamuchengeta kubva ane 3 months and 2 weeks. Ndokwandakabva kwawo svika ane 3 years kudaiso ndichimuchengeta saka zvinhu zvinorwadza kuti mwana wakasafa nekumuchengeta uzongomushaya. Zvangu zvakaoma kuti mwana iri tasenditsvage sipo yekuti mwana wachirwe adye pane porridge zvangu zvakandiomera. Saka uzongonzwa kuti mwana azonoti akuzosakura apa 3 years uzongonzwa kuti mwana hapasisina toenda mwana hapasisina zvinhu zvinorwadza. Tozoti kana vanhu vachinge vasiyana kazhinji vano vanoenda naamai. Kusiyana kwenyu maibatirana here nababa? Patakasiyana baba vangu asingandibatsiri kuchengeta mwana. Ndaichengeta ndega. Zvazoitika izvi makakwanisa here kunoudza hama kana kuti kuenda kuna baba kunovatsanangura kuti ndochitiko chatasangana nacho? Takanovaudza. Makasvika muchira sei? Vakati rege tibatsirane kutsvaga. Baba unoita basa rei sezvo mati ndakanga ndakuita zvinhu zvese ndiri ndega ndinanga achandikwanisa kundipawo cheuviri kuti ndichengetane nevana ndanzwa kuti mune vana vaviri. Baba vaitawo basa rei kuedza kuti vabatsiranewo nemi? Baba vachanoita zvekufishi nekuenda kumaini. Ndozvavanoita. Saka rubatsiro rwamungade mainiko takatarisana naizvezvi tisati takuziva kuti mwana aripi mupenyu here kana kuti chamungade mimi kuti muitirwe nemhuri yeZimbabwe chii?
inini chandingade izvozvika ndechekuti ndotokumbira kutsvaga vanhu vanoita sevanondibatsira kuti mwana awanike. Kana ari mupenyu tozoti ari papi, kana akafa toita se tongotoenda kungogamuchira zviripo. Aiwa, tinotenda mashoko enyu ekupedzisira tichipendera ekurudziro kumamwe madzimai vanongona kusangana nechitiko ichi kana kuti vari kutosanganawo nechitiko chaminacho ndekuti kudii? Inini kurudziro yangu ndeyekuti vana vanoda kuchengetedzwa. Zvinhu zvinorwadza kuti wachengeta mwana akura uzongomushaya. Zvinhu zvinorwadza zvisingaite. Vana vanoda kuchengetedzwa. Zviri nani kuti ugare wakabereka mwana, ugare kuti pane mwana ndo pauri. Pandambonzwa kuti vana vaitomboenda kwagogo kavasina imimi. Vaienda. Inini ndiri kubasa. Ndaienda kubasa saka sometimes ndasingawane nguva yekuti ndaita zvodzoka pamaweekend kuti ndakadzoka nhasi. Ndoti mangwana acho ndakutodzokera, saka vana vaisara nagogo, saka gogo wacho ndoaizongoti vana vanoita se vana vanongotorana vachienda kwagogo since pagogo wacho padhuze. Aiwa, tinotenda mama maita basa. Ndofunga mazvinzwira mburi yeZimbabwe mai Nicole vachisanangura maitikiro akaita chitiko ichi. Kana paine anokwanisa kuvabatsira ngavabate panhamba dziri kubuda paskirini. Ndofunga maona tichitaura nemhuri tataura nana mbuya vemuzukuru vachisanangura kuti kwatiri kufamba tiri kunzi isusu mwana mupenyu ari mumba, asi kwangwa tiri kuenda tiri kunzi mwana akafa ari murwizi. Ndofunga pazobuda mafoni pakati pemainterviews vachinzi aiwa pane mutumbi waonekwa kurwizi kuna unyani, imbouyai mutarise, zvichida anogona kunge ari Nicole. Zvisinei tauya tikati aiwa regai tifambe tisvike parwizi papo tinyatsoona. Ndofunga sekuona kwamuri kuita tori kuna unyani kwacho tikati aiwa regai tione kuti ndizvo here chokwadi ndi Nicole. Iko zvino vandamira navo ndimukoma Headlands Mukweva vati aiwa regai ndikutsanangureiwo kubva pakati peSaturday kusvika nhasi tanga tiri mubishi kutsvaga mwana, asi tazosangana pano pana unyani chiti mwana tamuona. Regai ndinzwe kubva kwavari kuti mazuva esaya zvanga zvakamira sei. Mukoma makadi? Ndofara makadi. Aiwa, ndiri nani matambudziko mwana wenharaunda? Ndiwayaonekwa ichokwadi. Tinotenda. Zvanga zvakamira sei muchitsvaga Nicole? Zvanga zvakaoma, but information yakangobuda ichinzi mwana aita ashaika pamba. Ambuya vake vaenda notambira grocery. Saka pavakadzoka ndipo vakashaya mwana. Ende sabhuku akakwanisa kushedzera vanhu vakaungana. Ndofunga izvino zvirazuva richi 11 hanchaziva ipapa. But vanhu vazhinji vanga vakabatikana semusha taingoungana, sekuungana kwataingoita tichida kuti mwana awanikwe. Zvisinewo nhasi awanikwa. Veruzhinji havana kuneta kufamba vachibva mudzimba dzavo kuti tione mwana tiri pamwe chete. Sezvakangoitawo vanhu kuwanda kwavakaita, ndoda kuvatenda futi zvakare. Saka nhasi tazenge tauyawo futi tichiungana, ndokusvika kwataita. Tiri kumusoro ndopatazonzwa tichinzi mwana awanika kupi? Kurukova kuna unyani. Saka ndokusvika kwataita panapa. Then vamuwana vaneta sekuru staraunda urenjiri kangano ndo vamuwana. Saka vabva vasvikawo patanga tiri takaungana paruzhinji vakatitaura kuti no mwana ndamwana kurukova. Ndokuya kwataita kupi? Kunoku. Ivo zvavanga vachikrosawo vachienda kwavanga vachienda. Ivo vari kutiwo ndaona nhunzi dzichisimuka. Ndo pandazofamba ndichitsvaka ndokuzoona kwavaita mwana. Saka tinoda ngotenda Mwari kuti nezvaitika zvafamba zvakanaka, nekuti mwana taita semwana tamuwana. Chokwadi ndo chokwadi chandinacho. Totenda. Tinotenda mukoma maita basa. Totenda so. Ndofunga kumashure kwangu mukatarisisa ndo pane mwana akashaya kana kuti akashayikwa kubva musi weSaturday izvo rapera kusvika nhasi uno uri musi wechishanu ndipo paazoonekwa akafa. Tiri pano paZim News BTTV zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe ndichiti chisarai.